Ayo.
Mother wana motawe. Yaitira mother wana motawe. Anditi. Mother taure chizwe. Chicha munoziva kuti. Aiwa, tatanga chiti shenga vavongwe. Mwari ngavavongwe kumusoro kudenga. Tanga tisingazivi kuti tichazomirawo pano pakavakwa zvakadai. Mbuya nasekuru vachivakirwa nenyasha dzedenga nemwanasikana akaita rudo akatitsvagira vakatibatsira vakavaka musha uno. Mbuya nasekuru vakafara nesuwo tikafara. Zvaitika hazvo nhasi toti kuda kwani paMwari nguva yanga yakwana, asi vende rabvisiwa harichazomerizvo. Pano patosara pasina kumira zvakanaka. Sekuru utano hwavo hakuna kumira zvakanaka. Vazukuru vanga vachizova kuti nyangwe mai vakaita dzavo mbuya varipo vachakurungira ushushu. Zvino zvazvadai nyasha dzedenga dai dzawedzekwa. Tinotenda mwanasikana atitsvagira rubatsiro rwapano panhamo. Tikatarisa kutoto kuri kubikwa chikafu chatsvakwa, tikatarisa kuvarume uko kuno zviri kumwiwa, inyasha dzedenga dzese idzodzo. Zvatanga tisingagoni ngativongei zvakadero rudo rwavo ngagusamira nokuti sekuru navazukuru rubetsero Vachipo. Amen. ngazvirambe zvakadaro. Siana inae majuda. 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 Siana inae majuda.
chitamba yo kupa. Sikai. Dapat kelas kau. Kau suka isu sih.